Hey people, hello. Really say, hello. Muri boy, say. Hello, Nyasha Lorraine Musaviri, Veronica Matambire, Leonora Vuteling. Could you say happy weekend, happy Saturday? Yana K.D. Caroline Matsure Mukebu, Mai J. Jedrick Judy, Chrissy, Veronica Mutabire, Constance Moyo, Loveness Mapansure, Tafadzwa Everesto, Mamininko, Kurisei Kwamori. How did she was you gonna go things constant? David Makuyana Gresham Bunzire Kudzai Zano Tigere Kuri sei weekend yangu hai ikangodero ndaswa kumba guys. Miss home. Guys, Saturday inongoda uchimuka wamuka wombofunga ndasi kuindepi mombotsauka momboenda somewhere kana wangondoka unotenga mazepe mutaundi wotodzoka utoenda ndiri mutaundi. Ndozari nope. No. Oh, Lady Gaga could he say Lady Gaga long time. Lady Gaga is kupinane. Right. Thank you. And this is what my page ndoma pasei Mona Lisa Banda Susanna Zim urisei Cordelia Matsuro Mutebu asiri zvazvanoita here andamurosa zvakanaka wani. Let's see uyanzani Veronica Mutabire ndamumurosa. Simon Katsande urisei Charlotte Mahachi Fadman Wilson Gaili Aslaini Musindo. Yes, long time. Kia Dube, Kurise, Oscar Chida, Zelda, Tata, Sonia Mashava, Loveness Ganje, Malvin Panganai. No comment. As the for this muri kupiko kuri say kwa muri kana Nyaksi kuri say Shaylee Thomas uri say miss you so much. Clement Mutize kuri say Namibia. Let's see 5 minutes adzadza kwana saka ndomboramba ndichimhorosa. Poshia Mocha Dzumpunu kuri say Lokadia Chadunga Melissa Musabe Bruce Clopas Jinjika urisei Victoria Mukwisa urisei Chelsea. And do you have English translation to your stories? And this is my translations achibuda pandinenge ndichitaura. I'm not sure kuti anenge achibuda here because vamwe vanoti hanzi ma-translations I don't know kuti anenge achibuda akaita sei handizivi guys. Julian Pelonzi Mushangwe kuti sei let's see ndiani uyu tarisai Carol Kashumba Fedman usuna ndamumhurosa kauyu Memo Auxilia Nyagwete Apollinia Gombe yako Tendai Monyera Viola Dzadza Sheba Mupariwa Mazarura Kurisei Oscar Chida Yana KD Grace Chado Mapanzire
Wilson Govom, Liberty Mataru, Sam, Agnes Tinarwo, Nomsa Dombojuku, Ishuvai Jaricham, Lucy Mandivei. Guys, Sheila Kanonke, Grace Emma Panzona Morisa. Right, okupesera fungai chagara chirapo kurisi. Right, sega ndikontinye neyangu nyaya iyi. As usual, ndotanga ndaisa madisclaimer. As usual, ndotanga ndaita sei ndaisa madisclaimer. So nhasi tapa episode 3 yekutanga before ndaenda kuuniversity yestory yangu ndichita matemporary teaching. I think nhasi ausi kuti pane imwe yandienda zokanganwa here yekutemporary teaching yangu episode 3 yangu before ndaenda kuuniversity. So zuro tatipa episode 2 nepekuti ndakazopedza kuchikoro chekutanga ichi ndobva ndazoiswa kunext school yandakazoenda ndachifanira kuenda kuchikoro bva ndanzi hamuchaindi ndobva ndawanirwa nzvimbo nasekuru vangu vaive vavandiwanira panother school yekuhigh school. But disclaimer as usual, number 1, pandiri kuita mastories aya, don't get them wrong guys. Mastories nyaya dzakaitika kare dzisina effect yadzinadzo right now mulife yangu yekutoti mai wekani nai Jehovha kani handisi kukwanisa kutokufema kani aiwa ingoriwo stories zvacho tichifara tichinagirwa pachi paweekend. Munhu wese ane mastory times ake akasangana nawo, but munhu anochuza kuti anoda kushare here or not. I personally chose to share mine and it come. Then number 2, disclaimer zvakare. If I don't know zvimwe zvinhu kana kuti let's say kunzvimbo dzakati, I always say that kuti handizivi. Number 3, kana ndisina kudana nemunhu ndiye ndisina kudana newe, handikwanise kuclaima kuti aiwa kana ndakarambwa zvinoitika. Saka ndosaka ndichiti my own stories, I own them because they are mine, and also I put disclaimers kuti hana zvaari kundi affecta right now, ingoriwo nyaya tichiseka zvedu tichienda. Handiti kam hapana munhu akahodhirwa grudge kana kuti akatonzi da kutomuona ndomusungisa, hapana zvakadero. So this story time manje yangu yeku final high school yandaiticha kumamisha uko, zvikaita zvokuti pandakasvika apa pachikoro futi ndaiva nelaki rekusvika pazvikoro zvinoti uchidzakapo wotoenda pani kutanga kudzidzisa pachikoro, ndolaki randaiva nayo. Ndatodzika pepe raitova kumazuva rovira, ndatoenda nechibheke changu, handatombodzoka kumba kwese kunaingonzira mabheki, ndatoenda nechibheke changu pepe. Ndikasvika rava kumazuva rovira, ndobva ndatoona vamwe mai vachitobva little did I know kuti headmistress. Mai vavo vatova neimwe mukadzi wavai nayo amene kuti ndofunga vaitodzisawo rimwe subject raidzisa. Ndobva mai vai vatonditi muri kudani chichichi, bva ndatoudza kuti ndikuda headmistress, ndanzi ndione headmistress. Kanzi handini. Ndikati alright, ndatumana nasekuru vangu. Zvikanzi ndisekuru vako vakuudza? Ndikati ehe. Zvikanzi navo zvakanaka, wotondovata kumba kwangu mangwana ndozokupamba pako pekuti undide undovata. In a normal situation, chokwadi chiripo ndechekuti ndaifanira kunge ndakanopuwa another house, but pachikoro apa pasina atingatoti neglected houses, ndingareva nhema. This school paimaintainiwa kumamisha, but paimaintainiwa. Headmistress ava ndoti kuti ndekuti ndovafarira, but chokwadi chiripo ndechekuti headmistress ava vaiziva basa ravo. Headmistress ava vainyatsa kuti kana dziri dzimba dzinopendeswa vachinyatsoudza kuti pendi ndiri kuenda kudzimba. Apa pakanaka zvapo pachikoro, kubva kumatoilet, mabhera toilet anga akapendwa, zvikuru pakaitwa mabwe aipendwa, mabwe chaiwo bwe rinenge rakaita mutsere kudaiwo, so uchinzi entrance kudaiwo, so uchinda kana kunokwanisa vanga vakapendesa bwe newhite. I think vanga vane inonzi chii munhu anoklina stereki uyauya, ndo zvavanga vari mai vavo. Even kumba kwavo kwacho waitosha kuti tiri kumamisha kuti apa pakanakisa zikamboiti. Tose paboarding kudero apa pakanakisisa, paigara kuti pachiuya vanhu vanenge vachitema kana miti, saka ndo zvapa pakaita pachikoro apa. Ndatodabva watoditi unouya kuzovata kwedu kunoku. Saka vamwe madam vanga vane vamwe madam vavaitamba nawo futi vanga vari best friend yavo, ndobva watoti madam ava vanogara mumba iyo vari 1. Saka zvomotoita imimi kana uchida unonovata ikoko, it's up to you. Watoti shamwari yangu imba iyi ndo yaanogara,
but anogara ari 1 saka anotya kuvata imomo ari ega saka ndo mandokupa iwo unotorawo room yako but pane kuti unovata muroom mako hauvati muroom mako unongonopindawo ndovata chi namai ivava mubedroom mavo imomo because vaneka single bed kaukawanako saka munongodi mongonovatambise muroom as usual ndavane tende yangu nemonakira angu riya replastic nezvisaga zvangu zvananazvo maprama stove mede mebva vatoti usabike neprama stove dzako isusu zvandinoitaka ini imba inoyi ndo yandinayo but ina handibikiri panapa ndinobikira kwaheadmistress kwakune chimwe chakaita chigazebo chavanga vakavaka neuswa ndokuma vaibikira imomo vanga vasikabikiri mumba vaibikira muchigazebo ichocho ndobva vati chi ndo kwandotobikira ndo kwandovata futi kana uchida unoita sei ndemotion kana uchida unoita sei unonhankirana unoenda kunovata neni ikoko kana kuti first day I remember ndaifanira unovata kwaheadmistress sezvananda invitiwa kuti ndivate ikoko naava mai ava but I think zvakanditaka weird kuti zvichingosvika nhasi ndotosvika nekutodzi tanga kutogara neni kumba kwedu just like that hazvina kunyatsa kundiitira zvakanaka maybe nekuti ndandiri munyowana I don't know ndoba chi madam mai vatondisiya kuyaka ndibva ndatovata ndisara ndichivata pamubhedha pavo saka zvaizoitika zvokuti ndakasvika thinkenge iri Thursday Friday ndichibva ndaita sei ndatombopinda kumaklasi chinoradzwa kuti uchange uchicha ava pavatozonditi uchange uchicha neEnglish ndikati alright no problem ndobva chi vaita sei pepe madam andaizonge ndichigara navo house yabva vatoti inini ndinoenda kumba every weekend handishotisi ndoenda kumba kwangu every weekend wangwa nemwana mudoko saka vaenda kupi kumba every weekend bva vati unongosara uchigara muno saka ndakatoti Friday iyoyo bva ndatosara ndakavata madam vaya manje vaitouya headmistress vaibva vauya undinokera kuti wamuka here umo ndoti wondoti wadya here ndikati ndadya voti achiuya kuno umwe tii vaitongondifarirawo ndakangoitawo mhanza mai vabva ungondifarirawo ndobva ndatotanga kutombozoti weekend iyoyo I remember inge iri like Saturday iyoyo bva ndatoswera zvangu ndakagara ndingorimo ndakatoti nemadziro ndobva wandivinga vakasara vachindivinga the whole day ivo madam vanga vane vanavo but vanavo mumwe wacho anga ari kuboarding mumwe wacho anga akatoroorwa so vaitoswerawo vari vegawo nemumwe muzukuru wavo vaichengeta saka ndofunga kuti vaitongodochi munhu wokuzoswera vachitaura nayewo saka vaitouya vachitondicheka kuti uri sei Sunday vatonditi uri kuenda kuchechi unoenda kupi bva ndatoti andopinda Roma bva vatotiti isinopinda pane chechi kauchida unovati utobatsana wodi wobatsana nendichinda kuchechi ndo vaiparidza kuchechi kwacho ikoko ndikati alright Sunday yacho chopera chechi yabva vatoti saka wakuda kunovata kumba kwako wabiki une muriwo here wokubika ndikati vanga nemagarden futi ndobva vatoti unogona ngouya futi kwangu kunogodi wodya kwangu pane kuti ugare wega ikoko sekuti uri munhu mutsva ndaitya ndasina ndavajairawo mai ava but she was just nice zvakandiremera kuti uniceness wachoni handakuhwisisa ndikati kana ndomirira madam mwaya tozoenda madam yabva watondisvika zvikanzi koshero ko uri kuitei kunokuwega handikwanikwa madam ava ndikamboda kutozama kutombobika ndega vakati asiyana nazvo zvokubika wega zvaurikuita hande madam ava ndikati ndinotya zvikanzi maiwe havatombotyiise kana munhu atori free hande ndobva watozi madam ava tozoti iwe chitoudza mwana wawo kuti ngauyewo kuno anosara ikoko achite ega ngauye kuno kwateti kwatinenge tiri tese pane kuti agare ikokoko wega unenge uchiti unotozongosurukirwa uri wega uya kuino kuti gare tese saka tatozoguma takugara tiri vangani tiri vatatu like mamadam mamutori nevamwe vana vanga varimo vaichengetwa naheadmistress vaipinda chikoro pachikoro ipapataidzisa vaigarawo ipapo but ndaitya une uri mutsva plus uniceness wacho ndasina kuhujaira hangu personally tatambokokoko oi guys amene munhu ari kundifonera neuyu guys WhatsApp hatombozwi kuti ndani wait a second guys ona kuti ndiani andifonera apa WhatsApp who is this guys ungandifonerawo ndiri pakati pelive wo nyangwe nemozvoita izvo zvinoitawo here tiri pakati pelive apa ndombodzizivi nhamba dzacho kuti ndedzani anyway continuation yenhau dzangu apa inenge yekuSouth Africa ndombozvi kuti ndiani andifonera guys easy anyway continuation yenyaya yangu zvangu tazodipa ndichagoziva ndandasira papi madam vaya vadi vanditi uya kuno ndazoinda manje tokutanga kana kuvata chako unenge usina kusununguka kabhozi unenge usingazohusa kuti vediwe kukana ndikanyanya kuvatisisa ndikasununguka muno zozvodi
takati zvavaiita madam yaiva full house kuti wanga ari headmistress saka inenge ine marumu akawanda saka madam ava vaisatoda kunovata mubedroom mavo vaitongoti haiwa munondinyangadza saka vaiprefer kuti vaitora like zvimamatress voisa mulounge tototi mulounge mavo because vaizoda kuona TV saka taigona kutovata kana kuma2 tichiona kana mafirimu guys tikatamboti ndini here takauya kutembera tichii ndoba takatanganyisa kuona TV zibango ziguru vanga vane TV ziguru mai vava kutara shuwa tisingadi kureverana nhema mai vavo vari smart uzimati hwawango uri serious uchiti wakatasa TV unenge uchitaswa nemaglass like setup yavoka vakatora kadheudheu bva vaiisa imomo mavo kumamisha muchikore imomo mavaigara imomo it was really nice takagara pamasofa kudai so ukada kuti sununguka ndozvavaibvaita but manje zvaizondiripo ndisununguka mumba mevanhu kudai ndakata vhiki ndisina kusununguka kusvika ndakuzochita freedom yekuti ndakunobayawo TV kuiti joo ndichijunga ichi ndanane freedom ndakati ndinero ndasvika kumamisha kwakutogara naheadmistress ndichiryana kutorya namambo at that time ndandakudya namambo because ndaizvizivire zvokuti kugara naheadmistress ndaizvizivirepi kugara nemukuru wechikoro ndichitoryawo ndiro dzegirazi dziya dzinenge ndichipuwa kudaiwo vachitonge vatori nemumwe musikana waiva naye tichingonzi zvikapedza nzi mete musatomubata iva vanhu vachitora votora votanga kusuka mai mwana takagara zvedu tiripo kurya namambo zvokwadi hadi kurara nhema ndakararama life ndaichada kuenda kumba takati sikachadi kuenda kumba ndaigoenda kumba sei ndakanga ndasvika patafura yakadero yamambo veduwe kana kutsvaira yadhi ndasikatsvairi kwaiva vaitsvaira vaitongovako vaitsvaira ivavo vachigara ini ndichanguva nguva kumuka ndokunzi madam mukai mvura tadziisirwa kare ndongotora chibhaketi changu vaiva nemabhaketi angakao ndototora chibhaketi changu uku kwangu kuya uku kuza ndandaremba rimwe tanzi tondovata ikokoko ndakatozoti ndaimuka makuseni tondogezera kubathroom pana madam veve tozobva ikoko ndozongonda kuchimba icho kundochinja chete saka uko chimba icho chaingova chekuti chindochinja hembe ndozvachanga changova chimba ichocho chete uku ibreakfast ikoko kwamadam vaigona pane zvimwe chingwa chavaibheka handisi kuti chinonzi chi up to now ndakachawo chinonzi chi taitomboendamba kwa ndaiti kunogona kuti madam chingwa cheche chegore riya chamaekera vane wei havaichibheka nacho chaizofuta kudai kunge chingwa chaicho chokubheka asi chaiko chingwa chainaka ichocho chaitenge handisi kuti chainzi mazibhadzi chainzi chaizongoti daiwo ndochatai mwana choti gayai guys nonga ndakatomboita matama ipapo asingatomboiti kungomuka here nekungogara kungoti go kana vari kuekera sezvo vari pane kira sara matambuko panapa ndoita mastory time angu inini mapersonal story time angu zvangu inini ndochi ndo atiri kuita soko tadipa ipaime mwana tiri kuti breakfast makuseni taimukanidzi porridge uda porridge here wotochuza kuti ndodya porridge yakaita sekunzi kana uda dovi kana uda chakati waimuka vakakuisira porridge ende waitoziva kuti uchipedza vaitokuudza kuti madam up to now ndikanzi ndamboitira something ndakambozamawo hangu but I still feel like there's something I should do for her because waitosvika imomo madam veve 7 dzasvika kusvika vatoinda ende kana papabasa vaimina business vavasingati ushamwari vaidifferentiata kuti ushamwari hunotanga na6 PM dzeusiku patinovata ndopanoperera ushamwari makuseni vanomuka vachimutsa munhu munovhurumuswa mavhurumuswa vamuka makuseni pepe porridge ningirapo munhu wese aisirwa ndiro unongosvika uchinotora ndiro chero yawada tichingoti dzinenge dzakaiswa patebhuru mai mwana kukicheni yavanenge iri saka izveporridge ndiro vaibikira makuseni mumba mune zvekubheka asi chiningirikini zvokubika zvanasadza nezvimwe zvavaibikira pashe pachigazebho ndozvavaiita wongotomuka ndandakutoziva ndaitya kabasa yekutanga ndandakutoziva kutoti ndabva kundochinja ndodzokera futi kunodya porridge ukasiya porridge yotodzoza kona spede mari ikarudya porridge asi ndinga risingaitiri kana kuti ndezowedzera kana kuti shuga kana ndodii vanga vari nice madam ivavo hanambo zvakandizova inhana yangu yakarova imwe hana ndozvakaitika ipapo pari pakati pepe vaigona kubuda vondobika kana mabarwe kana vaifarira fiti fish tairya fish guys vaiorder fish taitoziva kuti musi wefriday wega
pauya mazi fish, mazi hove anenge akakura kuti zvekuseka. Guys, takarya hove kusvika ndati yes. Dzaina ende vaidzitika navo dzigadzira, vaigadzira hove, vaigadzira so ende vanga vasingakusarudze kuti iwe handikuzive kana kuti uri temporary teacher. No, vaingonditreatawo semwana wavo. Tichitoryawo nefork and knife. Vototi nhasi asikana muda kudyei. Guys, kutoti chero chamune maita kuti musanyara musasvoda, votokuitirai maraisi nechichichi, votokudza kuti nhasi shemwa shero tungatimboita kana zvembeva. Ndopandakatanga kudya mbeva iko papa ndasingatombozive. Zvonetsa manje bhozi, vamwe vanenge vasina kuti mvume yekuti ndizotaura masikuzi, handizodi kutaura masikuzi bhozi. Before you know it, pamwe vakutodi vakutovhurumudzwa zvirinane kuti ndizovapa inhangu lingi kuti madam, I once talked about you, kana kuti mwana wavo, then voita ivo zvavanodawo kuti ndofara kana kuti voita sei. But inini I appreciate mai ava, ndochokwadi. Mai ivavavo, she was so nice to me. I remember pane pamwe pamba ndatori natural hair, vakandivigira inonzi chikoi dark and lovely kit yavo, vakatonditengera vapinda mutown. Vadero manje vakatondigadzira inini because ndandisinga afford at that time, vakanditengera kuti gadzira bvudzi rako. Ndichitoshayiwawo yabva yapera teme yekutanga, but ndichitori ipapo manje ndakabva ndafonyerwa futi zvikanzi ndamanya futi kumberi before ndafonyerwa. Ndichiri apa pa1st week iro ndakasvika midterm yavo vakabva kuti ashiro chipi wasvika takudauna masports next week, handi kumasports ndasato normally chaipo ndasafanira kuti sei kuinda kumasports. Madam vakabva vanditi handi kumasports, kune chimwe chikoro chinonzi France something hamene chinonzi France chikumberi kwacho. Ndobva ndatoti ndotoenda nemere madam, tikati ende handi unosora pana uchitei, unosora uchibhoika nabhosi chikoro chese chikuinda kumasports, vana vanenge vasipo handi. Takanakirwa masports ainakidzwayo, tichiimba tichipinda nemuground tichitendera kuti takasipakwa zvedu, takasipakwa nyange takasunga zvedu miswe yedu, asi takanakirwa. Ndoshwa takanakirwa sikamboti kumasports ikoko, tikasangana nemachahobho haivako, ndikatosangana nemamwe mafoma teachers angu akatombondidzisa ndiri kwabiriri uko. Takasipakwa. Ndo zvakaitika ipapo. Ndo pandakasangana futi apa handingazi kuti ndingati takasangana here, kwaitova like machai airya futi for free chikafu ipapapo. Saka taitongoryawo nemwe uyu musikana wataidzisa naye, tichitofamba tose tikabva taenda kunorya mudining room. Pakunorya mudining room uya kudai vane vanhu vake vaiziva kubva kare, ina handizivi, but avavo ticha vanenge kuda vaitodzidzisa pachikoro ipapapo. Tobva tangoona bvongoti munodzidzisa kuvasikana imi, bva tatotaura takatogara patebhuru, bva tatodzidzisa kukati kuti taingofamba tiri vaviri. Vamwe vanga vabva kumaboarding isatire kumadhei, saka vaingotaura pachiboarding pavo. Ndobva vatoti neniwo ndokuziva kuni kokoko, zikabva vatotanga kutoti saka iwe unonzani, but uone kuti pfungwa dzangu papa sitombo ndinokufunga kuti pamwe pakutaura kwaitovhunzwako kwaitovhunzira kuti uda kuzoya chishanya. Hana wakataura naye mukomana we, chinzwa the funny part, hana kana wakatombotaura naye kuda kuzombokushanyirai kuchikoro kwenyu. Panga pangori patebhu, vanhu vakangogara maziclassroom, vanhu vachirya maticha ose, vanhu vachingonzi unodzako maticha akawandisisa. Ndo zvaitika ipapo. So ndakatozomusiya uyu mukomana achingovhunza ndinodingirina, ndakutozoenda kuna ticha vaimbondidzisa ndiri kwabiririso. Ndakutovafunza tisanga mudzidzisa kupa choti handakudzisa panonzi pachiko kuchichawasha uku pane boys hai ndinonziso ndi Augustine zekanozendiyekera. Kaizi ndiudzeiwo inonzi ndoziva kune chawasha primary school, ndokwaidza zvanzi yangu uyu vanotevera primary. Kune imwe yacho boys hai inonzi St Augustine zekanonzi St ndopavanodzidzisa ticha ivavo. American havachiripo, but patime iyoyo ndopavaidzidzisa. Vanga vari mastudents aidzidza ipapo, ndo vanga vauya navo kumasports. Saka ndaitofara kuti ndasangana ticha vangu it's funny kuti ticha ivavo vandaifarira kuti ndasangana navo, ndichazokudza kuti ticha vandaiti ndakasangana navo patori nedhirama rakamboitika pada kunditorera taiyewo prefect ndiri kuhigh school. Asi pandakavaona ndakavamanyira maiwe, ambonaona kuti zvimwe zvinhu zvinongoitika mulife hazvina kana basa, unoziva. Thank you St Ignatius. Iko ndizvo ndakatichatora zvisiri. Yes, inonzi St Ignatius, ndiyo iyoyo St Ignatius. Vanga varipo guys, mastudents anenge achibva kuSt Ignatius vanenge vaine bhazi rinenge rakanzi St Ignatius. Apa vana vacho vanenge vachibva imomo vanenge vane makits ematracksuits. Masamba anenge asiyana. Masamba anenge asiyana guys. Mungomira kamakadai muchivatarira vachibuda vachiti vachita zvavo zvavanenge vachiita zvekuti maboys airi mungoziva zvekuti vakati vachirekera vachiita manoise avo vanenge vachiita imwe.
Chichiwatarirawo pandakavaona sei vaive vachibuda muiga. Emi ndakamanya ndakavamanyira ndikati ko muri kudzidzi muri kubva kuti ndakudzisa pasendignatures vanisa masainzi wati ndafara ndakafara saka ndaitongoti ndikavaona ndada kutofamba naivo dzimwe nguva timbova tisati vari kupi patatanga kutotara nevamwe vanhu vari ipapo vaidzidzisa ipapo it was really nice. Saka even kuzoshaya nzvimbo kwandanga ndatoita kuzoshaya nzvimbo kwandanga ndaita pepe ndakadi kunozombonyanya kuti affecta because ndanda kutofarira kuti ndaona my former teacher yatopera pepe zvadipe ndazonhankirana tazodzoka kubva kupi kumasports tadzoka kubva kumasports isatoti zvese zvaperaka. Saka handizozivi manje kuti uyu Muface uyu uya pachikoro patataenda kumasports kuti vakaronga zvavakaronga nani namadam ava nevamwe ticha here I don't know. Nekuti inini sezvo ndanda kugara namadam vaive headmistress ka taitongosora tichese hedu paweekend kana kutosora tichorukana mabhanzi kana kutongosora tichiona hedu mamovie nemari tainyanya kusora tichiona maafrican movies because vaitonotenga madhiski tosora tichiona mamovie edu zvedu nani namadam. Ini ndazivei ndobva ndatozoti tirege ndimbodi ndobva ndatoti madam ndanyara nekuona mamovie dzadzatoo kuma 4 dzekumazuva rovira ndachege ndimbodi dambofamba ndimbodzika uko kusasi kuna nani kuna namadam ava vanga vakaita kunge vezera rangu. Ini nandakuziva kuti ava ticha vaive vekusekondari kwatakaenda kumasports vakauya makuseni nebhazi raidarika kudai richinda kuHarare. Gayai I didn't know. Ndobva ticheve vasira vachiita sei vakatozoenda kuna mwe hamozatiya ndekudza kuti ndakasangana navo mubhazi vachiri vanhema kuti ndodzisa kuma-A schools ndikazondosangana navo pachikoro pepe vakasvoda ndo vakanga varongana ndofunga navo vabva vashandirana navo bva vangonzi vasura ndofunga vari kumba ikokoko but ticheve manje kuti vachiuya kunotitsvageni zvaasingaiti because ndandiri kumba kwaheadmistress. Saka kuda vakashaya kuti vanouya kwandiri vachiti chii ndokubva vatozodi ndofunga vatozoenda kune mumwe musikana wandodi vandaembotamba naye indari kutofamba ndichidzira kuya mai mwana totoona ndiani ana ticha ava vari koko ndikati hamene kuda shamwari dzavo dzemuloka ndatodzira kuya kunani kuna madam ewe iwe tina kuvaona ticha last time kumasports here naiwe zvikanzi ndivo ndikati makadi ndida kutotanga kuti apa mozoti vanga kutochiita kunomirira bhazi kuti rivatorera 5 PM rinodzokera kwavo ukoko kwandondovata ikokoko kozi vanga vasina kapepi kuvata uyanga angonziva tikatoti kuda vanga vasura vari vese ndikatoti saka panapa mama yakunani munotamba nani panapa vatoti ndotamba nani tichave kuti ndotamba naticha ava hazvina kushata ndobva tichave manje vainzi ndotamba naticha ava vanditora pasaidi zvanzi iwe Sharon mukomana ari kuri vanhema mukomana uyu auya pano makuseni ndo paasvika bhaatanga kuvhunza kuti ndikutsvaga musikana ka andikati upi wacho pane vasikana 3 vanodzidza panapa bhaadescribe iwewe ndikati saka kana adescribe inini kubva makuseni masoziva sei kuti adai niko sei amusina kuzondibvunza kuti uri kupi zvikanzi because iwe unogara kwaheadmistress saka iwe tatichazoya sei munosonana kudaiwo uchiti vakanzi handei kunodiridza because madam ava vanenge vasina vanhu vekutaura navo ka kunodiridza taenda ndaivaperekedza sezvo ndaigara kumbako ndaizovaperekedza kunodiridza vakati kunosakura ndaivaperekedza futi kunosakura muzvigadheni zvavo unofanira kuritena ukafefa waona manje kati hazvina kushata vakati kundowacha zvakare ndoenda kudi kunovabasira kuwacha kana machira avo kana chii zvavanenge vachiwacha hembe dzavo pamwe ndinenge ndita sei ndichichera mvura ndichivapa unenge wakutochandewozve indirectly ungobatsira imwe tichavaya vadii ndobva wadzi asi vanoda kutaura newe nekusvoda manje ndikati too late kupi kondoroti ndinotaurisa chideka batikara pako kunzi doktora ndipadika masvandira ndoita maiwi ndikati munoreva nemewe kutaura nini agana ndikati ndavangotaura pamuri ipapapa kanzi aiwa munongotaura muri padivi ngatitaura musikana yatangwa nditi no right iwewo zvaunoitaka next time unozoita sei unozongodzoka then toita kuziva kuti wauya kuzona shero wacho achava kuno kumosora muchiita sei muchitaura muri kunoku namadam eve ini ndikati kupi kaunoda kuti vaswere neni kaunoda kusi gaizi apa manje anga ari mupfupi aindisvikira umu mangumu ndisikuti haiti akashata but
panguva iyoyo handitombozivi handina asatombozivi kuti anonzani ungotokwira bhazi wakwira bhazi kuti uda kuzoona inini I didn't even know kuti wakwira bhazi ukaswera uchitenderera uchingozeya uchikona wadii kuita magatsi ekuuya uzotsvaga kwamedhem kwacho ikoko saka ndofunga wanga kutofunga kuti inini ndiri hama yamedhem headmistress ona manje zvadii pepe ndobva akutoti abhazi akuda kutouya mukomana anga aswera asina kana kudya because ticha vaanga ashanyira vaka vaibikirwa nani vakati nandibiki ndobva vamboenda kumashopu kuda ukandotsvaga mabhisikidzi iwaya kana kumboromwa zvidoro hatizivi mukomana akasara ane zhara zvikanzi neshamwari yangu yaya musikana yayo zvikanzi manje tachibika watobika here zvikanzi medhem vakati watorya zvikanzi handina mukomana vakasita chokwadi kati handina zvikanzi ino manje uchanosvika uchibika here zvikanzi ndamunhu anondibikira ndandatoti zveiyeyuyu kuda anogona kutondibikirawo nhasi ndatosara naye ndikati saka plani yekuti number 1 zita handizivi number 2 kwangouya kuno kuchikoro panapa hatisi kutomboziva kuti tine muenzi isu hatitozvizivi kuti tanga tine muenzi zvokutoti pamwe dai taiziva kuti taitawo vhizita kuda neshamwari yangu taitozorongawo totodi toita konde tokubikira tokupawo chikafu chachoni ina haititi ndinongoni kuti ndine muenzini handingangoti muenzi wandisingazivi indirectly ndobva musikana kuti what no problem ndakazviramba guys inini zvinhu guys handibvume zvokungonzi kupakwa kudai zvinhu handibvume zvokudero ndinotoramba because the moment yaunongoti zveseka vanhu they will take advantage of you vakakushandisa saka handaizviramba izvozvo ndobva zvanzi saka una zvikanzishikasirora una kana mazowe here kupawo kana shamwari yako kana namazowe nyange dai anga arimo ndakamudza kuti handina mazowe acho because mukomana guys nyange nemiwo hautomuzivi kuti anonzani what they agreed upon kuti ndichazovhesiterana I wasn't part of that deal ndakangozovaonawo vachingoita gundamutsaira vachikwira nekudzika zvikanzi ndasiya changu chakati saka mamuna kushandira mamashandira nevanhu venyu ava vadii vacho uyu musikana yandobva ati chirega ndichasei ndikupakurire makaroni iwayo sebhageti nenyama tobva afarisa akafarisa ndobva apangani madheka manyowani ari madheka manyowani ake yelo nemamwe white ane maruva maviri kwakunyaza kumuti mudheka muyamya kwakuchirepa ndikati okay ndobva ndakatarisa ndakanyarara vachiita zvavaita zvavo because handimuzivi mukomana uyu ini ndokubva ndatongogara pasi ndobva ndagara pasi ndakangotarira zvangu ndokutotasa kudii ndakutotanga kutovhunza musikana waya kutoti saka mangwana mukufambisa sei mukomana ndokutomuignora ndakatomuignora ndochokwadi because handitombozivi because ndatozongari pamwe anga avinga musikana wekuti havana kuwizana ndakuzongopinzwa stara ndozvanada kungofungawo vadii paipai wamupekera muti madheka maviri aya zvikanzi uyu unechi kwanga kutonhora zvikanzi zvinondokuita sei tokupa juzi todi mukomana achihuta waihuta guys kutohuta kuti zvikanzi juzi musikana but manje ndaizokupa juzi but hauzokwani manje zvikanzi aiwa shiro shamwari handi munhu uyu asiri achiakomodhetwa panga akushanyirawo here chimboita uketesi kungomupa chero chijuzi chaunechenga nana juzi zvikanzi aiwa unawo wani chingomupawo ndikati achidzosa rini chinzwai guys tikati uyu musikana akati iwe unodzosa rini madheka edu zvikanzi next week ndozvaakataura mukomana weyo kana next week ndodzoka namadheka enyu but that next week zveshuwa ndikati but saka pane chimwe chijuzi dai nacho so chepoloneki chaiva I don't touch me isitoti chidon't touch kachini ndiye chakati mbambamba choti chidon't touch saka ichocho ndo chidon't touch chechijuzi poloniki chiya chakaita chikadikeni ndobva ndaneti alright ndakunomupa juzi ndikati please dzoka nejuzi rangu next week kana ndodzoka naro handiregi guys 10 years down the line madheka iwo kuti mukomana kwagandambuka ndokuganda shuru mukomana haana kuzombodzoka problem manje I think ngetika futi asina kudzoka hatombofungi kuti pane munhu aimuziva zita rake chaizvo kutomuziva kuti anonzi tichanhingi and even tu vainyembera ngo anomuziva I don't know kana vanyatsa kumuziva mukomana uyu chataingozvanje inini chandaiziva pistan chekuti ndakangomuonawo kumasipotsi uku zvemusi iwoyo tichitorya mudhaini zvekuzotiza kuti zita rake kana kuti imba yake kwaigara ndangasingazivi vana nigirikina ava vana medhema ndo vakafarisa vakampa madheka manyowani ega ini nangu juzi ranga riri kwamupedza nhamo rakangobaya pasi rikainda iroro kadhikeni harizambodzoka that's what happened then buda fast forward tagaragara futi tagaragara manje ndipo tikazofonenwa tikanzi wanzidzoka chi uinde kuchikoro iwewo wazopiwa acceptance apa pataitova nemedhema wangu wamwe wachoni wechi2
taitamba tiri 3 ka sikana madam ndikati kunyatsa kuwirirana tainyatsa kuwirirana tiri 3 amwe vaizongowo mawings kunzi mabapiro kuti haungaswerewo zvo nevanhu musuwo unoenda kunoti ndepi uchingodaunzwa kuti zviri kufamba seiko vamwe ndadii paya ndobva ndaita sei ndobva ndanhankirana totofamba nezvisaga zvangu ndakuti madam oziva kuti sezvo temu yakupera chega ndichidzosera zvinhu zvangu kupi kumba mapramastovaya plus ndasingamashandisi handiti ndatokuta kuti pakuzonzi takuzovhara paipa chokoti mabhazi anenge akazara handizodi kufamba nemukwende patanga kuta sei kututa mapramastovha angu nezvimwe zvinhu matende handasingachatomboshandisa stereki tende ndoti matende ndakadzokera nazvo nezimonakira angu ziguru ndakatanga kudzokera nazvo zvese ndikutofamba takutosvika pabus station pepemba ndanzi wadzoka kuchikoro ndakasiya saga rangu ndikasiya zvimapromastovhu changu ndofunga chakatanga kutorashika parafini ndigotanga kumanya nerudi ndikati midhima yako zvikanzi chiko chiro ndikati mireka ndagotanga kuumburuka murudi ndichifara ndakati mai wakana jesu makanaka ndawana nzvimbo yekuenda kuchikoro kare chefu ndakaridza mere gaizi zvikanzi namwe mari itofamba chibvo zvikanzi manyanya kuita fara mufariro wekudero chiko chamanyanya kuitika nekuti ndakunzwai muchiridza mere kusvika kubvapo ndikatofunga kuti kuti chaitika ndikuzoona kuti izvo zvimbonyatsa kufara ndaiti ndikadeo ndikatanga kuchora kwemidhima zvangu zvozoita paina ndoda kuenda kuchikoro ndichichema misodzi gezi ndadii paya tatozinda kumba namedhemu vangu vaya vandaifamba navo manje medhemu vanokutaura kuti vaenda kumba kuweekend kumarondera ndokwavaiinda ndokugumira ipapo vaya vandaifana kushaya nayo house saka most of the time kandakuenda mbo ndaiinda namedhemawo zimwe ngoma yangu aigona kunditi uya uningirikine kuweekend umbowachira kana kuti vana hembe because ivo vanonga kudzokera kumusha kundorima saka vaitondisina mari iyo yekuti unokwira bhazi uchimbonoita sei uchimbondowachirawo vana ndozvaiitika ipapo tadii pepe ndatofara pepe ndikati handichadzoki ndazivei kuti tikazoenda muna July intake meaning kuti from April May June ndinenge ndakangogara ndiri rova ndobva ndati too late ndikati nimediwe ndaenda kuna sekuru veve futi ndikati sekuru tanzi dzoka kuchikoro asi hanzi intake yangu yandoenda ndemunani tongoti July intake zvikanzi udi ndikati saka handikwanisi kuwana here basa rekuti ndikwanise kushanda muna May naJuly kuti izopedza panani uyu vati okay because ndikakupa it means kuti tikakuwanira nzvimbo yekuti ukanzi wapasa paekera painterview pacho ukapuwa chikoro chefu hazvizoiti ndikati ndingoda nyango che1 month kana kuriko vakanyasondiudza live and direct vakati ini handina nzvimbo yandichakupa kuti ndakabatsira payapayaka but zvotoita apa right now ndezvekuti sezvawakamboita zviya zvokumboita ikira zvokuzoti uyu anonzi machi uyu manhankirani ekuti mainterview ndozvauchangoita papa ndaita sei ndatoregister for mainterview yangu ayaya takatoregister neimwe shamwari yangu ndobva tatonzi munouya makapfeka zvakazvakati ndati bho beduwe munhu anga ari ipapo pagoromodzi district anga akaoma panga pane svosve remunhu takainda mazuva ayo vanga vasati vatanga kubuda vachiinda kuzheuku kumamisha kwatakazonotsvagira after mazuva aya kwanguri vachiitira mutaundi ndomavaitira marecruitment avo tikaita mainterview edu votokuvhunza guys mwe mibvunzo takavhunzwa nzi iwewo let's say ndakanzi let's say mwana abatwa chibharo unoita sei kana mwana iye abatwa chibharo pachikoro chaukudzidzisa ndo mubvunzo wandakavhunzwa guys tikati Jehovha inini I think ndakatoti ipapapo kana ndikazwa kuti mwana wacho abatwa chibharo ndinoripota kuna senior master anenge aripo normally ndaiziva kuti masenior master anenge ari kana masenior mistress ivava ndo vakadzi vaiva vanenge vachidi vachiona nezvevasikana then kana waona kuti zvavakurira kana kuti vati ndikudiwa kwaonekwa kwaheadmaster kutora ndokwanisa futi kuenda kunoita sei kundoudza headmaster nyaya yacho pandotanga ndataura nasenior lady because handizozivi kuti nyaya yacho inofanira kuendelwa sei ndobva ndati kana zvarambisisa chinzwai manje ndini ndati kana zvarambisisa vatadza kusolva nyaya iyoyo ndinoenda kunonzi kunonzi kuchild line child line ndandeiona ndonga TV paZTV here ndaiwana paredhiyo apo tunawo child line handiizivi kuti iripi kana phone number dzavo handidzivini zvikanzi ndandoenda kuchild line ndonoripota kuchild line kuti kune vanhu vakambunyikidza mwana asi vanhu vavo havana kuteka action
Ndio zvandakapindura zvikanzi tiudze zvemascheme book kuti so how often do you have to update a scheme book. Ndikati scheme book ndinofanira kurinyora every day ndichinyora because panodiwa kuti ndikanyora zviya zvamunonyora zviya zvokuti topic ka ndinofanira kuevaluate vana what mubvunzo ndakabvunzwa ngekoma vanema jokisa said it was not easy zvikanzi mwati ndatokangana kuti yenge richinyaya yachoni yekupedzisira sekuru veve kwaundifunga kuti saka ngatiti izvozvi wawana rimwe basa right now unopabva sei pabasa ipo pamwe ndikati inini ndinosiya ndaita sei ndanyatsa kutaura nevanhu vacho zvakanaka ndanyora zingirete late vanzi alright bva yatopera mukati momo ndichifaiwa ivo kangondibvunza ka1 kekupedzisira but ndanga ndagiriliwa vanga vari about 4 or 5 vamwe ndinasatombovazivi mairikisa ndaitohuta muofisi momo unenge uri 1 out mudzepete I think ndo yandinototi ningirikini interview proper interview yandakaita in my life mamwe ndakamboita bandaita paskype zvekunoku ndezvekungoita paskype that was the first one proper interview yekutsvaga basa yandakaita in my life yetemporary teaching ndikapindura zvanzi right we'll get in touch with you kuti tikuzoti wawana ikati oro vazoti kana mukasaikira mukasafonirwa munouya kuzocheka mastamps wakati anenge akanamirwa pamadziro apa uchinenge uchiita ipapo nechikoro chako nechi indatofunga kuti vacha ndichanoenda kune chimwe chikoro ndikanodzosirwa pasame school yandaiva iyaiya yamedhemu vaya vaindibata zvakanaka ndo pandakanodzoserwa ndakafara sei ndakafara guys handiri kunyebera ndakafara zikamboiti ndikati oh my god ndakudzokera kuna mai vangu ndatovafonera ndikati madam ndiri kudzoka but ndatoudzwa ndakanga ndatoudzwa kuti nzvimbo iyi munhu wacho ari kudzoka muna aizodzoka think ndasawa ne2 weeks dzekuti ndisiye contract ndobva tonzi ndo yatakukupa sezvo wati unoita sei uchaenda kuchikoro because pane vamwe vanenge vachiita sei vachizonge vachida kugara zvavo grabo asi handina kuita zvokunzi backdoor straight iyoyo indanozvimirira kugoita interview ndakatoidziita interview tikatonzi mabasa mafuyera vanhu vazhinji papo zvavo vakapasa tiri kuri vanhema ukazi wakashayiwa vashoma ndobva yatopera ndobva ndaenda kupi for 1.5 tongo takaenda for 1.5 month ndio ndakaenda ikoko ndikatanga nodzisa tikazo but ndichiri ikoko manje ndo pandaiti pipe I think ndakarwara nenyongo ndakasvika ndatosvika ndatovhura chikoro ndikatoenda I think 2 days before ndoti anditoda kuti apa kuzomborozorora because zvozogwadza musi unovhura vanhu mabhazi anenge akazara vaenda day before ndatoti madam ndakatosvika ndisaifanika ndikati madam ndikunzwa kunge dzungu kunge chiya handisi kunzwisa musoro wangu kurwadza ndazive kuti kudai nzimbe dzasati dzanyatsa kunaiwa dzedza dzatatarya handichatozivi ipapo ndikapinda bhizimi ndadero paipai day rekutanga second day ndatovata madam yavamuka vakati madam mukai kati madam musoro wangu uri kurema zvandakabva ndaita zvinzi koita sei tikati kana voda kubata kudai kuri ndikuita kupfuta zvikanzi iwe ningirikini wachibva watanga kutondigadzirira bhoji dzine malemon wachizama kuda kundiona kuti ndaright but ndaright ndangotanga kurikavha first day second day ndikutanga ngosheka imi apa ndakudzwaikira handihwisi kuti chii ndobva madam vaya vaita sei vamhanya vabva vadedza vamwe vachabva ndaita sei vandaendeswa kuchipatara cheikokoko ndo vakatoendindisa nechine mari yavo panguva yacho iyoyo ndobva ndaenda paipai ndobva ndatozoguma ndanzi chimboenda kumba umbonogara kumba ndandogara zvangu kumba for like ndakagara 2 weeks ainazonyatsa 2 weeks I think ndakagara 1.5 week because ndasingatonzwi zvakanaka but pandakazongoruta that nyongo thing yaita kunge malaria I think ndio pazvakabva zvazongopera pandatodzokera kubasa ndobva ngirikini ndobva ndabva paipaye ndabva ndaita sei ndatozogara kuchikoro ndatanga kugara namadam vaya futi zvokutoti zvavakazoita madam vaya vaichizondibvunza kuti uchadzokera kumba ndikati kana izvozvo zvandasimba zvokuti ndinge chidero because ndaite ukauyu kaike kekuti uri kurikavha especially malaria kanombosara karimo kakeke kungoti uda kungozorora kamukaike saka ndo zvandaita sei ndo zvandaitonzwa apa ndikati handisi kudai handisi kuenda kumba ndoda kumbozorora zvangu ndobva no problem zvavakaita madam vaya manje vakabva no hatingagari panapa weekend iyoyo zvatakuita shiro ndezvekudai handi kumusha kwedu ndasanamba kusvika zvandanze kumusha kwedu katoenda nei ndinobhadhara mari dzacho takatokwira about 4 because taiti 1 chinobva kwedu chosvika mabhora tozobva from mabhora toenda pakanzi chiko pachikoro ichi chinezo
kusiri kunonzi pachiko before murehwa pane ziplace rimwe riripo, so then kune dzimwe zihigh school rinenge riri apa rinenge rakapfeka mauniform anenge emeruni, so iday scholar but hakusi kuvanenzi pachindunduma here. Panenge pane uyu iday scholar but ine form 6 ende chikuru chikoro ichocho icho. I remember ipapo takatosvika tikatoona vanhu kubuda vachibva nekusaidi uku kusaidi kwacho kunenge kune mashops, kumhiri uko kunenge kune chikoro. Handizi kuti chinonzi chikoro ichocho. Ndatopakanga kuti panonzi pachii ipapo pataidzikira tozotora futi tozotanga kufamba neshoko ndamba kwavo. Apa pane mufambo ndakakuinda yenge itori first time yangu kuindawo kumusha kwemunhu wandoshanda nayo. Tiite so ndobva chii sorry guys, dambobvisa macomments aya because that's not the purpose of my channel yekuti ndinge ndichipinda mune tunhu twakadero. Anyway, ndabva pepe taita sei tainda kwani tainda kumusha kwavo pepe tatosvika takatoona kuti kumusha kwani kwa headmistress uku kwakanaka kuti uri like kitchen hope kune maorchard emaorange guys. I think ndatone about kubva pana ndanzwa nyongo iyo ndandisikachasadza ndasingacharide medhemai vachindinyengera chasei ndisingatombode zvaita medhemai manje vaikumutsa na 5 kuti muka ufambe muka ufambe ndofamba nchiendepi zvonzi muka ufambe uchingoita chero uchingobodzoka uchikwira nekudzika kuti makodo asimbe, makodo ngaasimba. Ndozvavaindiita medhemai andi vandasvika kupukumisha kwavo kuya mbuya mai vamedhemai vakabva vandiurayira jongwe. Zvanzi ngandikuurayire jongwe wativigira chimuenzi, ndobva vatondiurayira jongwe. Tese takavata mukicheni ndikati ndikuwa chandoda kuwata chi munodziya, ndobva tatourayirwa jongwe pepe. Maryira ndakaita sadza gaizi kumusha kwamedhemai abengeri first time yangu ine guys, ndimwana ndari 3 weeks singatopika na sadza. Ndakadhinda sadza, ndakarya sadza kupedza kuti ndokumwa nemuto guys. Medhemai vakati wapora manje kozvikozo wangotinetsa usingaryi sadza. Ndakaritsika mangwana achoni ndikarifumbira makuseni. Medhemai akanditi uruda sadza rikati ndobva ndaritsika sadza riya masikati acho vati kuda kudye ndikati chero bva wadipi ndakarya ndokutanga kurya kwandakazoita vakati wapora manje ndakufara because wanga watondandatoita stress gonzi aivati handisuda kufamba hapana chananda kungoita ndandangogara ndakangodaiwo. So medhemai vakamira vatazobva kuweekend pepe vatazodzoka kudai vatatorongedzerwa nzokuma uri takaya takaremerwa ndobva tatodzoka vatazoinvitwa kune this other party yemusikana kumanai setup yavo ndakaifarira zvangu. Vanhu vacho vanongoti Zimbabwe yakanaka zikamboiti setup yavo. Vatatobva pepe vataita sei tatozoinvitwa kune imwe party yava kuchitungwisa but handina kuzoienda manje because medhemai vakutanga kundifonera kuti uri kupi uya kuno handakukwanisa kuenda kupati kwachoni. Ndokubva yatopirai ndobva ndazotonzi ndakwenda kuchikoro medhemai amba ndatosenda ndikatovaoneka zvaka vakatonditira mini party vakatotenga keke nemadhiringi tikarya takanakirwa tikatokanikana zvakanaka zvisingamboiti. Ndozvakaitika panani kuna medhemai. Hakuna nothing bad, ndikambotauri anything chiri bad about that school kana kuti chingatonzi ndingatoda kurovera vanhu vaakana. Zvinenge zvakungoitwawo tumwe tumastories dzavawo mastories mamwe ainvolvewo mamwe maticha. Iyo I'm not part of that and I think it's not my place kunge ndichitaura nyaya kana kuti macouples ipapo nedzimwewo madhuna aiitika ipapo. Ndowanzofarira kutaura zvinenge zviineni mukati. Ndozvandokwanisa kuti sei kutaura about that school svika ndazoita sei ndachizoinda kuchikoro manje. Saka mangwana ndichange ndakuudzai kuti my journey from Zimbabwe to South Africa. Iyo inondiitira manje iyo inondinakidza zvangu. Zvakaoma. Takainda zvedu kuSouth Africa vakomana makambodati mukatizavhira makaita mastudents muri group kunenge kwakaoma. Ndoya ndiri kutouya nayo mangwana zvangu iyoyo kuti from Zimbabwe to South Africa. Then maybe ndichaona kuti ndoita 3 episodes because akaita 3 years ndiko, but I prefer kufuta focus nezvinhu zvanenge zvakatinakira. Handidi kunyanya kuti dwell on negativity, especially chizozva zvizobata vamwe vanhu ndo prefer dzangu inini. Nyaya dzevanhu ndinenge nditori nadzo dzakawandisa but kana dzisiri dzangu it's not my place
to share my stories iwayo. Mamwe achanenge achionakidza mukatomanzwa, mamwe achanenge achisiririsa, but yo zvimwe zvacho ndinenge ndasita mutete manje. Ndinenge ndasita mutete achimboona vanhu vari kuti chiko. Nhasi yange iri yekera, yange iri yekupedzisira. Saka madam up to now she is my friend, headmistress she is my friend. Ndikatoenda kumba kuZimbabwe ndinotosangana nawo kana mutauni. Takatozomboinvite kana madam apa even pananda kuchikoro. Ndakatomboatenda mamwe weddings evanhu vandisingatozivi because of her. So waingoti ngatisangane pakati tikwira muchato. Ndokotosvika ndinogara nawo patebhuru totonzi ndisi hama dzemukadzi. Madam vanondinakidza vachoti aiwa uya ndafunga pangu pacho panaerera kuti kanzi uya kumasports tikuhosta masports. Ndikatya kandinoendepi ndakasina kana hembe dzakanyatso ndaingotya kuti pamwe vanhu vanenge vachifunga kuti kana ukaenda kana kuSouth Africa unofanira kudzoka kudhiraivha mota. Vandione kuti ndikati kana handichazouya ndobva ndaregera kuenda ndakuenda vakarwadza vakati ukaregera kuya kumasports ndada kuti uye kumasports. I think vaitozodawo kuti ukashowa futi mwana wedu uyu maybe, but even up to now vanogara vachiita follow. Even now like last week iyo taitotaura tese vachinditi maini makadzoka here, like we are always talking namadam ivavo zvedu. She's a nice person. Jealous down maona manje. Yapera yamadam ava mangwana ndodzoka neye kuti ndakuenda kunotanga degree manje. Mastories angu very soon ndiye ndapedza zvangu. At least mune makunyatsoziva kuti Sharon akaita sei maona. Zvasiyana nekuti ndiye ndasiyana manje nekuti munchungoziva ndichiita maskits angu ayaya. Ndinenge ndakapenda mumeso kana kupfeka madhenda angu ayaya. Now makumbosiwo a little bit about inini zvakanaka handiti kama. Maybe I don't know, but she was just, I think she was just overexcited ona kuti timbodzoka umbotiona ndakwasa kuenda. So yeah, yekumatembera chii yapera. Izvozvizvi ndiri kuThailand, Faustina, ndiri kuThailand, but zvikambokwidza ndombofuma ndiri kwagutu. Ndofuma ndiri kwagutu kana ndombozviplesa kwagutu kana zvakwidza. Kwagutu ndokumusha kwangu, kumusha kwababa namai vangu ndiko kwedu kwandinobva ikoko, ndokuda zvisingaiti kwagutu. Mai ndokuda zvisingamboiti, but nyaya dzangu dzekwagutu dzaindiitira dzaiti ndikataka dzifunga ndotoona senditoriko. Ndainakirwa ini. Madhirama angu ekwagutu aindifaira zvangu. Timboona pamira kuti isvike 1 hour tobva taenda chimbotaipete guys. Muchiriziva kuti munyaya yemufesi wangu maiti mufesi wandofanira kuti anenge akafanira kuita seheri maiti zuro taiti zvoni ndofanira kubvunza chii nhasi ndikati zvoni teni ndichitarisa chiiko, teni ndikati tichitarisa chii, handichazivi kuti zuro ndikati ndienda kutarisa chii nhasi pamufesi manje. Pane mumwe akati hanziwo mazimari guys, munhu wese akanoda mari, but mazimari handizivi kuti unomuwana here anenge asingadiwo. Yuna fellow, anything you can say. Ndogona nge ndiri kungori mutoilet, that's okay. Kana zviri zvawanzwa ndiri mutoilet, hanzi ungadene wake hanzi chi unga ndisine kuti hanje ndarasikirira mbichana nderesara matambuko ndengiri ndarasika. Yuna fellow, ndiri kuti whatever zvamunenge mangotaura, that's okay. Question kwazinata, yes kwazinata ndokwedu futi kusaidi ikoko ndokune chipatara chedu, like I said before. Chipatara chimwe futi chikoro chiri ikoko is a place inonzi Zinata. Yep. Neamana taipeka tione guys, type but don't type zvemamwe mazita evamwe vanhu vanenge vachinzi vakaita zvakati oro masocialites. Hatibvumize izvozvo hangu during live stream. Handidi kutaura zvemasocialites, that's not my thing.
Wana manje ngatitotaura zvimwewo zvisinei neizvozvo izvo. Titotaura zvimwewo guys. Pa weekend yenyu muri kuita sei guys? Ini weekend yangu I think ndakapedzera kutamba weekend kare. Kare. Tombofunga nhasi ndambofunga ndaenda kumo. Ndichaiziva here KFC. Ndichaizivirepi? Ndachitombofunga tombotsvaga ngu KFC. Vanhu vanafunga kuti no ruvimbo handina ndakarambwa. This is a fact. Ndakarambwa. Ndakarambiwa. Inotambika. Ndakarambiwa. Aiwa kumasema kushondo kwedu. Ndofunga ukaskipiwa ne taurai zvapita ningirikini wakaskipiwa ndofunga nemastory time angu hopo. Ndakadzokera kumastory time malive stream unotoona malocations angu andaitaura kuti ndakataura zvese. Thank you Usha Munyoro. Kuri bo ku Thailand. Chapindwa kuti hatina chauya zvake. Hai for the meantime kana mezonindonekera napita kukapa kuri sebhobho. Peter wangu omusoro mumu. I don't know where Admire is, but I'm sure ariko ku Australia kwake. Precious Zengeni, I never dated Admire. Like I said, I would never claim kuti ndakamudana ningi kana kuti naningi akambenga ari wangu. That's very bad if I do that. I've never dated Admire. He was never my boyfriend. So I can't claim him. Ininichi Melissa Memi Mundevere. I think ariko ku Australia kwavo ndo kwaanogara. Ndo kwari koko. Ushechi kwenga. Right now SHEMATV right now takambo erase right now ndakambo erase it's not easy kazve zvadai kudai zvokuti wambonanaurwa uchiitwa kunge usingachahwisisi kuti alright mira ndise link kana kuda kumboedhiwa link iro ndamboedhiwa. That's the link. You just follow that link. Ndokuona kuseri uku kuti ndiani. Zvanenge ndoda kuramba kuposteka. Zvingotenderera raramba hanzi an error occurred. Wait a moment then try again. Don't know kuti why. Kuramba but inenge kumusoro kwe inenge yaita. You can't travel still here. Yes, I can't. I can't, yeah. Ndaisa link, munofollowa link iro. Happiness happy wati yanda kunzwa zvawataura. Ndokudaira kuti chii iwo usina kutaura happiness. Tanga wataura kuti chii then kana yaita bora it's no problem. Kana time yekutravela Melissa yakwana I will just travel. I will travel kana time yakwana. Right now aisati yakwana saka nombotirambe ndiri kuno but kana ndatkwanisa kutravela munozongondiona ndakokumba zvangu. Ndinenge ndatongokumba munozongoona ndakuti guys ndakumba kwedu munotondienda kuita malive ndiri kumba kwedu manje. Plus munozoona kusiyana kwa mukangoona madziro azosiyana pamazuva kuti I'm no longer in Thailand. Ndadzokera kwedu kumamisho. Riri kuramba. Why riri kuramba? Atione ndizame futi kuisa link. Excuse me. Mina ndizame kuita futi link apa pandirarisenda. This one. Shandisa iri randayekera. Randaisa futi izvozvi. Sei iri kuramba navidwe. Why iri kuramba?
Saka itoita zvekutaipa ndichingopindurawo. Taipai kana mune zvamuda kuvhunza, but don't ask about zvekunzi ndatupa. That's one is not my thing. Ndautanga ndaona face. Tione face. All right, good. Ndakuona. Ndokuedai ka? Ndokuedai. Fadzai ngoshi ndokuedai. All right. Eda. Zviri sei? Zviri sei uri seiko nai Sharon? Ndiri bho, kuri sei ikoko? Akuno kuri bho chatanzwa nezuva. Muri kupi mimi? Zimbabwe. Harare. Ndimi munombopinda nditi, but kana muchipinda ndofunga pamwe mune machinja mastyle ndosaka ndichizombokanganwa. Kungochinja uri sei? Ndiri bho hamene mimi kuti uri sei ikoko? Ndiri bho sha ndokufarira zingaiti. Thank you. I can't wait kudzoka guys. Yo, I can't wait. I can't wait. I think ndikadzoka ka ndomboenda kana ngologara pamusoro pegomo ndongoscream kuti ndazodzika mugomo macho. Vanogara ripi tigotera? Vanogara gomo ripi tigotera? At least chikuvhiwa uri nechekumusoro. Ndinenge ndiri kumusha kwedu. Ndinoenda kumusha kwedu ndombonoscreamira mugomo ndozodzika ndoti yes. Ndoda ngonoita izvozvo. Ngonoscreama. Kumusha unoscreama? Ndakuenda kunoscreama chete mugomo. Zvakaoma. Imagine. Nhasi weekend hamuna kuenda out? Ndiri kubasa ini. Kubasa? Ndasambozvitarisisa. Ndichori kubasa zvangu. Kuronakidza here kubasa. Nhasi weekend so zvombodawo kumboti off. Sha zvodomboitawo off mumboenda out naiyo handi mazuva ano zvaana nereta kumbobvumidzwawo kuungana and all. Saka mamuda kuita kupi mimi? Achero kana kunogocha. Mogochera kupi? Kana kwaZindoga. KwaZindoga kunombokunyatsa kugocherwa papiko? Ndongonzwa kuti kunogochwa. Ndoziva kuti pane chechi but handizivi kuti kunogochwa papi pacho. Ndongoziva kwaMereki. Kana kwaMereki bho futi kana kuFamily 24. KwaZindoga ndikaona kuti usina mari kudai wozoti hauna fuel cost kungodai so. Wotoita 1 2 3 things wopedza. Kunonzi chii kuFamily First? Iri kupi? Family 24 wakuenda kunotono. Nakuti Family First. Wagarisa kugarisa usina kuuya kumba. Ndikuzivi kuFamily 24. Kunogochwa futi? Ukauya ndokuenda. Ndikambouya guys ndombotendererawo ndindadivedwe. Nhasi ndachitaura nababa vangu. Nhasi ndambovafona achitombotaura zvedu. Vachimbondisimbisa. Mudhara wangu ndomubhiga manje anenge achisimbisa. Kusuwa izvozvi vanduti mwana dai ambouya. But haiwa no ndangofarira hangu kuti nhasi vambongondiona vachiti ramba uchiita zvauri kuita izvozvo yacho izvozvo correct. Anaseka ndasina mudhara wangu. But ndawazoti ndauda kuuya kumba manje zvikanzi no problem zvichaita. Hanzi kwakapazwa kwaZindoga kwacho wamuri kureva imimi. Kwakapazwa? Kwanzi one down. KwaZindoga hakuna kupazwa here. Kana kunogochera kuseri kwemba. Munoenda kuseri kwemba mogocha. Akoyo kana kuseri kwemba. Kuseri kwemba bozve. Vanoita setup yekuti kwaZindoga guys. Toenda kuseri kwemba taura yako zvekwaZindoga kana zvanetsa kuseri kwemba. Tongodaidzana vanhu 1 2 3 zvotopera. Ko kunonzi kumuzinda ndekupi? Kumuzinda kunotono nokuziva here kukwadzana nokuziva? Ndokuziva kukwadzana. Kwadzana extension.
extension handinatsoziva kuti ndiko here ndaizongoona hamozabulawa road yaya pane chinoita kunge like uchibva kudenji wakadai wakatasa dz ka pane rimwe rinoita kunge pane mazimiri mine zvinhu zvimapaipi kwa zvimazimita zvemagetsi rakangokura ziplesi so saka mapazi apani kureva pamagetsi apasi ehe saka uchinda extension unodarika naye ipapo unodarika mbichana unobva wadarika extension utosvika pamuzinda kunonakidzawo futi minoti kuchiri kufaire kwaifara kudhara mazuva anatonga imoyo oraita no problem zvoita zvofaya ndafara nhasi ndatombo pafacebook nhasi ndataura nevanhu aiwa nhasi wambotaura sho kuyoutube ndokwandajairira kuegera kwatinoedhana zisingaite uku youtube ndichazoita time manheru thanks 1 hour yangu yakwana aiwa chimbondudza kuti mangwana unenge uchitudza nyaya yei mangwana ndiri kutaura from yamangwana manje musaimise because ine madhirama inenge iri from Harare to South Africa meeting new students nehestyle yangu yananayo musoro ayoyo ndoyanenda kutaura iyoyo saka maybe ndichamaita 3 episodes euniversity then ndodzoka futi uko ndichatadzoka futi kutemporary futi nemadhirama ndakazoita futi ndadzoka haibo mukangonzwa ndakusvika patalent story times dzakupera manje bye thank you alright kaindiite so okay guys let me go ndogadzira live yangu yekuyoutube na 5 p.m. or 6 p.m. Zim time ndichaona kuti nenguva hii I will see you there guys. Kuroko mamazi handikuzivi futi iri kuZimbabwe roko mamazi here handikuzivi kuroko mamas actually hapana zvandoziva hangu hapana kana ndoziva but ndofunga Harare ndaingovawo place holder kuda pandakadarika nemuHarare tichigara a place holder handinatsi kuziva nzvimbo dziri muHarare ndochokwadi handinatsi kudziziva maona manje ngareva nhema my dream ndeyekuti ndizombodzienda place zacho ndizombodziona handizivi hangu Harare zvekudero ndongoziva hangu kuti mendi nzvimbo dzandinoziva kuziva kuti kune teachers complex iya kuti kunonzi kuyiko kwamachipisa ndinongoziva kuti pamapuranga paya ndochibva ipapo kuchitungwisa kune kuya kwakaitwa zvemalessons edriving chete ndo malocation zvandaita zvandaiziva izvo kwete zvokutoziva kuti jiko ndobva ipapo kumwende kupi futi kwandingatoti ndoziva mutaundi macho handitozivi futi mastreets handimazivi mumwe kupiko Harare inotondinetsa ini iri muHarare okay handizive roko mamazi yacho mazuvano vanhu vari kuenda futi kumashwede there's a place inonzi mashwede handikuzive kwanetsa futi mashwede iri muHarare futi setozombokuendawo saka okay handikuzivi nekuya kwandakamanya kuya but kuti ndakasvikako sei I don't remember handichatomboziva kuti kunosvikika sei handizivi nekungoona kuti yo agriculture sho yo pandokwirirwa mabhasi paya paPrince Edward ndakatozopaziva kuti pane chechi yandaimboenda panzi pachikoro pacho neopposite Prince Edward chekuprimary so ndokwandaimboenda kukokoko nebudiriro kwataifamba neshoka tichiinda uko kumabudiriro uko tikabva kupiko nekubudiriro 5 neyekwa okiyaiya kambokuinda nekubudiriro 1 budiriro ndaifamba neshoka zvangu semunhu weshoka kudai
semunhu wajaira kuita semunhu unonzi unonzi shoeless uri emani shudi ekupi kumwe kwandoziva marari. Yeah, I think ndodzimbo dzandoziva ini, kumwe handizivi. Kumwe handizivi. Alright, hanziri kumarare. Hanzi imboendeswa kumovie. Ndoendeswa nani nhaisara matambika. Ndoendeswa nani ndoendeswa nani guys. Sara watonodza watifungisa nyaya iyi. Aiwa sindichazoiita. Uzondamba uchindifungisa Sara kuti nyaya yangu yeCoca-Cola yendeto wandakaenda guys. Ndigomwa Coca-Cola yakawanda ndakusvoda kunze mukomana kuti ndoda kuenda kutoilet. Ndakusvoda kuwekera. Ndakusvoda kutaura kuti ndinoenda kutoilet apo ndanga ndadutira madhiringi. Guys, manje yapi yakurekera. I think ndotanga ipi manje. Ndogona kumbotanga ndaita iyo yekuti ndakapotsa ndasvedza ndaendeswa kulunch. Ndotanzi kubva ndasonzi handei kumovie. Kwendaizive pi movie. Hayo ndoita mangwana. Ndoita mangwana iyoyi. Ayo ndoita mangwana. Ndaigona kutodzima ndoita but no ndingatozochita overwork ndofanira kumbozorora. Ndoita mangwana yekuti ndakadonha ndakapotsa ndadonha ndaendeswa kulunch. Pamwe ndoizanganisa, I don't know, let's see, ndinogona kuizanganisa. Mangwana tanga ndaita turu iyoyo kadiki diki kachoni. Usazonyanya kufokasa because ndezonyanya kuti ndivyo ndina kufokasa nemunhu wachoni ona. Handisi kuda kufokasa nemunhu because zvinozonetsa izvo munhu akuda kutofunga kuti utomutaura akakutomutaura izvo istori yangu zvangu. Saka ndinongoiti kuti ndakamwa makoko akawanda nekuda kwei. Manje. Guys, good night. See you later ku YouTube. Ndakuenda. Bye bye.